munhu anogona bhozi matauro akaita ndo zvandakanzwa kusangana unotora imboka dzakaita dzakabatana dzedzi dzinguru urayiwa ipo pakati saka mugurukare kuti wari kuti kuda kuroya mukadzi wari kugara naye mumba unoona kuti unenge watozvivhiringira zvinhu zvako zvese eti apo inyaya dzemakuwa dzauri kunzwa mukadzi wakari kura wakambombata here pane mamakuhwa anonanga so kuti kunzi ndasangana nawo zemwe akapfeka hembe yeblue indichinoziva kuti une hembe yeblue ndingade kumirira kuzvibata kana zvanzi ndindega here ndinenge ndine hembe yeblue alright ipoindi yautaura yamwe handabasa nami saimbwa dzedzi dzakabva dzanofanana anopinda muchidare chandakanopinda vanosekuru gono ekuzasi saka dzikafa mhezvo wakabva wabika ndobva wandipa saka nyaya ingoripo kungonosvika ndozorera pachipfeko chake chemukati pabhurugwa rake uri muwangiwe toda kuti unditeerere tanga wabata mukadzi wako kana uchinge wabata mukadzi wako ka chokwadi kana akange akapomba siyana naye uyo mutemo wemarudzi itu kana kereke kana kuti vanhu hakuna asingazvizivi pamwe pacho unononoroya munhu asi torina kana mhosva ina handidi kufarira kupedzera nguva yangu pashamwari kuti ndiye ndichivaka iyo chiputsa indakutoenda apana chauri kutovaka uri kutoputsa mogo mukadzi wacho ari kutaurwa nezvake ndewangu saka ndisiende nomugadziraafine enda unodyako mazaya yako wega kweni zvine ineni ndinaka kuti utore kirigo chigara naro pamba iyi zvimwe zvinhu unofanira kutanga waona usati waenda konongo uchienda zvona watatanga kudzidzira manje kuita muroyi unazoziva zvakanaka here iyoyo kuzvafunga muzukuru ndinokuona ndizvo alright sekuru maenda kasina kutengera drinki mazuva akawanda chazochiya pane madhireda mumhanyisa nguva yacho aende don't worry alright mufamba bhosi alright pakanaka mana tichazoona konzi usati anziko ndinokongokamira nayo hamuzive sekuru profesa here ndisekuru profesa ainda wakamutumbika wakaita kunge zifa mhenamheno ta kunge chikomba sekuru kweobhoya unge dembi chimanya unge denzi anzi kutomhanya kandakuona ndiri nechekure neshanje eno mafambiro acho auri kuita iwo handisi kumafarira handiri kunyepera handibva ndakunanga kuti jigoma but nezvakawanda zvandiri kuziva ndiri kuziva a lot about you masekerero seke auri kuita vanhu ana bamukuru hama dzako dzikunyanyowanda panapa maraunzi akoka eno usandipikiza kutadza kuita hama here uyu murume anoshupa inga zvakaoma kuri kutsvagei pamatauro angu ndada kugeza uda kugeza netauro rangu hausikaona kuti mhando yacho iri mukati munde yangu shashiko nderako here ndikutoti ndera maitino sorizvo nyuma wakambona maitino vachivanika matauro panze kwini nhasi chiko chikuti nini enda mwakwasha mutango wakahorerwa chokwadi rangu rikuridi zvese netauro muri kuzvidii aiwa pamberi pamwari sorizvo nyuma aiwa ndokushora ndokushora daroko ndiri kuda kuziva kuti ko muri kuridii tauro rangu mama baba vangu shava ndenderenyu mugona nezuro maitino netauro rakada kupinda naro rakadai so rakarinyowamba ndakaita kunge ndandakanwa neso saka ndafunga vanhu ora vaita sei ravayanikira kunonditsvage ndigezi but anyway zvarisizvo zvari mamaiwa very sorry patadzika regai ndifambe kuri kuitei pamatauro angu hana ndikuda kugeza kugeza netauro rangu nenhingiri neshashiko rangu kushashiko rangu muri kuriti tauro harisi redu ndizoti pamwe ndera maitino vakamboyanika matauro panzi oraiti mama nezuro pandakabva uku ndandakati miremire saka vane tauro ravakatenga rarinyowani sandatiza mundura vaya vakayanikira kuno tauro rangu kushora dare koko patadzika mama sori unoti kurora hauna kana kudzisa kana tsvakirai wato munhiri mutumbi wangu watopinda mutumbi mangu ka aurati pamareke ndiotenga rimwe tauro kumakirosi ava mwana ndandomusanganiswa izvi aiwa kuna munhu anobva kuvanhu kudai nemwari wangu tosotsvaga
Mentor mnoti yaumba kwenyu. Kwakanaka. Yomba umakusingire. Atinambura muchisi. Akuti alaki nada kubuda wakada uri pesana ifane majira kuda kusanganisa mukati. Pakaipa. Chichanetsa. Muzukuru wenyu Batini ndowamba kuti mungonditsurirawo chete. Ende ari kuita sei kuti Ndichazondonyatsotanga kudzanagana naye. Zvakaoma. chii chingotaura nyaya ngoti gaga tingonzwa zvakamira sei. Unoonekwa namama akamira pataura nezvipfeko zvavo zvemukati. Achiti ari kutsvaga taura asi mataura aivamunha. Zvemukati. Asi akatanga futi kuputa mutoriro. Inga angasiya anga munhu kwaiona. Because zvanoita zviti munhu ari Eno mumwe. zvabatina asimbonzwisisira sekuti ndakati mutonditsuri ono ndakatoti mutsura inini ka. Atitoigone nyaya yacho atigone kana kutoipedza. Inga zvari mawa. Alright, kana zvakadaisa zvinedzi. Mabatiro ndechangu isu. Munogara naye pasi. Ndimuonesa inini. Saka ndobva ndangopesa zvanangaida mboita kuti vananga ndanga ikoko. Ani pamusiya aripo. Aripo shome matogona kuti pakanaka chinowanika pana amai. Inini naye titi pango yakaoma. Papanzi kutobva nditonyara kana kuti asana amai nezvakaita Batini. Zvakaomera ndinomuona nyasomuzvisa nyaya because hai zvona zvisi zvinhu zviri nyore izvi. Mune mabatsira security ndidze. Tino. Enonopfeka juzi mwanangu. Right. Akambogona kupfeka juzi ega. Unokotaura munhu wada kutaura. Apa uda? Yeah? Anogona kupfeka juzi ega, anogona kugeza kana kunetsodzera mafuta ega. Mwana anoenda kureshi. Tinakambopfeka juzi kupiko zvinoita normal. Iwe zvimwe zvinuka. Apa uda sei pana? Kautema kamuri. Yekuita sei? Dikesa. Asi kune kwatsva kwabuda kudzima vanopirwa sadza nezvinhu zvizhinji yani. Ai Batini. Ndo muriwo uripo, mwana ari kumubvunza. Ndimubikire nei? Saka makafunga kuda kubika sadza nekuti pane gadheni vakuda kutonanga mugadheni. Imhosva iri kuti mavhejingi vari pana. Masiya mara chemuri. Ayangu kwenda siya mara kangani kandosvika waita plan nhasi ndomowada kuti ndanofunga sei. Pamuchanga ndakazvidzura ndakazviomesa uko zviri zvimfuku kana kuzvirasa. Umakuchata kaunziso kuti ndirani pamuchapa napo. Ora kuita plan nekamari kamama kandinapo. Zviri pamuchapa pane gadheni. Nhai Batini. Andina kana mari andingonayo ndeyamhana ndida kuti ndondo yandichachoshandisa uno. Saka anati hangu ndingotema muriwo kati save mari yevaridzi. Mari yona ndiyamhama pane pamunochengeta $3 mukatenga stand. Utadzongobvisa kana dola omaya mashopu kutsvaga something. Pamuchanga ndakazvidzura ndakazvisa pamusoro pemarata ndakazviyanika kana kuzvirasa futi. Ora yaiti ndazvinzwa Batini rege nditore mari yacho ndinotenga muri. Chete full stop. Lavuto ndinyenyaya ndakukubvunza. Nyono ndibvunza nyeko. Yei. Koma utosimudza voice ndakukubvunza iwe. Zvidiki chete zvandoti mungondipindura pa. Ndagara ndine voice rinenge rakasimuka plus zvemudhi yangu siyana nazvo. Ukaona nyaya yoda kubvunza uko. Hazvinei ne voice kuti anzira simuka usvika pa. Alright anyway. Mama uri kutoka kuonewo uri pa mataurawo. Uchivhura taurawo. Mataura ndavhura zvipfeko zvavo. Mukutirangana ka. Hamuna zororo. Always babatino this, babatino that. Ndiri kuona izvangu. Nai Batini. Vakati vatichipa vakatanzi matauro. Vakatanza kuita. Vakangonditi Batini ndakavaona vari pamatauro angu. Vachivhura manga mune zvipfeko zvangu. Handizoti vakaitei. Kana tindikubvunzeka murume wangu Batini. Kuti waitsvage pamatauro amai. Toda kugeza kandobva ndaita kaera. Ivo mai vako panapa vakuda kutotonga. Vagarisa ndikuvapa 3 days. Ndambo yangu ndikuvapa 3 days. Aiwa kana ungodiwo amai vangu iwe. Ndikuzivai. Tishaisa rugare. Vakangooma hazvo. Munoona jamani munondiremera. Ka under age kandikakuone muchifamba nako so. Mwana anofira mujeri. Wapedza. Unaanza uri hafu futi urione mahwani. Iwe ndisati kungoti wapedza kana wapedza ungoti ndapedza. Alright ndapedza. Saka kwako kuda kusunza chaunga kauda kunzwa nani veisawa kuti ndaifamba nekanda ichi. Alright fine mira. Pandaifamba nemunhu wacho ndepapi panga pakanyorwa kunzi yanda ichi. Anga kanyorwa pamanza. Panyorwa kumusana kuti yanda ichi. Wazemwa.
tuhasha twaurikundipira takagara panapa hautuite kana waakune makuyo mandinoziva unenge wazii wakunzi wozvoma wacho ndewoponzi uyu siko kamwana kacho ndikakunzai muri kuseri 15 years kamwana kacho ndekako here kavabva watozivira makore kutoti nekutotongwa kwacho kanenge kandichapengura 15 years ndekako here kamwana kacho amene na baba wake kavakanyarira vari kopompo iwe chiri kunesa chii akatone stress kuti mfeso wangu mwana wangu achitorwa nesinhamba achaidera kuti chii achatizwa kusvika papi zvekuigira vanhu sadza kujeri ndisingadi machallenges andinawo mogo ainowo kuti mazuva ano une stress yeurova that's number 1. Number 2 une stress yekuakiza mukadzi wako nyaya dzaasina kumbobvira aita. Number 3 uda kuti takuita chiCID chausina kumbobvira wambodzidza mukati meupenyu hwako. Saka mastress aunawoga akawanda usamakuturire panjira. Anditi mumbebvu yadai wangondibvunzawo kuti ane makore mangani ndaikuudza. Zvakare wandibvunza kuti chii chaitika pakati penyu muri vaviri ndaikuudza. Kutobva wangomhanya kuconclusion kuti wanga utorereka underage uri kubva watosungwa wobva watotongwa 15 years. Right, chakanakira mastress andinawo manjeka anogona kukasikidza kusolveka uri panze uchiona nyika uchitenderera. Yekuonekwa ndakamira palaini padhuze nebhuya uri kutaura yekuti aziye ndozo ndiwakasimudza mepo bhozi ndiwakaramba paipeka ichangorova vachataura zvikavanyarara yekuzonzi hanzi ndiri kuakiza mukadzi zvisina mubata cheti ngori panze iyo haina kana makore. Zvino iyi yako iyi fesi wangu ukaita munyama wekutongwa nemukadzi anobva 20 years kana ane kamwana kakadaisa anodzoka kakura pasina munhu anorepeka. Alright, anyway ka inini handisi ndagara ndiri nenyaya iri kuenda kumapurisa ari kuuya handitika. Saka rekanibva ndangofanira ngoita hwengamera ndikufanira ndinodya sadza rakawanda kumba ndomwa mvura yakawanda kumba so that kana ndakamukatika nyangwe mukasandigira sadza napurisa rangu ndinenge ndakachengeta. Handidozorora munhu baya wangu ini nyaya dzandisingambofa ndakateerera munhu ndedzerepi. Ndingatoteera munhu anonzi aba mombe inenge iri nhomba kwete repi. Utirepere vanhu tikaita vana unotirepera iwe nai zvanaka ndakuona uripo koreti kule muri save Alright. Ndo pandadzoka pemechitaita challenge yechivo eki izvo ndakapinda kirimo kundizo ndakaidonza pamarara pandakapisa here kana ndakaita se saka gedha harisi kutovhura asi zvanaka kuti matima yamine nyaya samona wangotaura yenyu muri ipapo tona kunzwanana saka apa kuda kusenza pinda mukati nekuti kwani ndofana taura nyaya kwete sekungoonekwa mafujamba fenzi zvinozoita here kuti ndakamira pana nyaya dzoda vanhu vakagara pasi ya but aino pachirume semambotaura kuti kuonana kule nemuzukuru apana chinoisimeiga nokuti pane panoda kumhanyira nei pane nyaya ndinayo. Alright, nyaya yako shamarika hazvisi kundifadza kwana ndasvika panapa inondiziva handifambi ndichisvika pesipesi kuti handingouwi ndisina kana mbokufonera anoziva kwana ndauya ndisina mbotaura neweka pane zvinhu zvinoita ndibata akashoma mukaona sekuri mawaitedha kune nyaya svinu utozviziva kazhinji kacho. saka nyaya iripoka iyo chokwadi chadirikuudza chikunziwa uri kuwanika uchibata-bata mapenda angu uchivhura chichirudzi asi wakaromba so ndada kutorawo nenyaya iri kundipa stress kuru handichabvumidzi kuonekwa ndichikrosa line ndiwo muridzi wenyaya ndosaka ndavhurya nekuti nyaya yatendera mvuridi mese tandafarira lechoti mauya murimi pachirume pakaita vanhukadzi vanhara sei inonhaunetsa kutsanangura saka chimonitaurira nyaya yakamira sei ndisati naenda mbiri waya yekuyanika zvinhu pamba ndini ndakaikaka but kana ndisabvumidzwa kuonekwa ndakamirapo zvakutonetsa indakatozochoka kwakuona tauro raambuya nezvavaita hanzi ndezvemukati zvirimo kudididi but inini semukwasha ndakaona ndikada kupikisana namai kudai taparadza ukama unenge wakamira kwawaya ka ndezvinhu zvemutauro zvasiyana kumira kwawaya munhu anogona kungomira chete pasina chiri kuitika kana achiona zvaroda kuona manje kuzowanika wakubata zvemukati zvinosekuti kana muchiti mauya ndokuturirawo nyaya dzangu motadza kudzinzwisisa saka ndoenda kuzotsanangura ani apa ndiudze chokwadi kana pane zvinhu zvauri kuita iwega nekuti kuona nyaya dzako kusvika kwatiri kachinge zvakumakisa takufamba tichinyara mumaraini tirikumira doro chaiwo chaiwo takumira mumba takazvihwanda inyaya yekunyara kwako iyi seuri muri kumwe chinorega nokubudira pachena zvibva zvangopera inda asi andambopika since chizvaromba imbotara ndakaromba kamiko dzangu tozigoona mapende chikadzi chese tobva taziva asi andambopika asida kupika kumberi kwenyu sekuru walai kudai taura sekuru handirana zvekutaurwa inyaya yekunyepa nyaya yekunyepa
saka vanhu vakangofumuka vakangofrema kuti mugwari kufamba ichivhura mapindambo hainyanya pasi anyway pamasvika apa sekuri pane nyaya dzandoda kugadzirisa mumba ndoandatsvaga makine fona munhu yekuchekesa apa handisina nguva yakada kuti nyanyei ndinemi ndichaita zvokuti ndiuye kumba naida nditaura takagara pasi iwo ndiwo aita sei waramba kuvhura gedi zvino manje gedi rakewo munodzoka sekuri after 1 hour ndidzokere ndakanga chindirimira muchifuva munhu pakanaka mira ndienda nokuti avhure gedi kapinda kandipe mademo wati kudaiboka tasi munhu unofanira kuita uchisvinurawo mbichana ndotongomudaro ndotoziziva kuti ndasvaa hausi mebho kabheta uanzi unomuda akadaro munhu anongodiwa akadaro zvakaitwa pana mebho chete zvo ine ukada tozotsvaga kuti vanhu vaya vachiri vese remebho nemunhu wane zvakatozosiyana hakuna zvakadaro rodo something so vese vari kushopika like mumba mubhedha waanorara pane zvoda kungozvara mwana akasangana nenhamo iri ngozi plus age wise chaiyo iundaage ka handisi anaage kana kaivonzati kana makore mangani ko zvese izvo zvokuzvitsvagirira kana une zvakutodawo ehe wadzoka manje papoint inini ikuona chibeta ndinoona kuti muno muraini wazviona kanda kukazitaura muno aiwa taura zvaukutotaura ndozvaufambire ndoda munhu anoonera unoza zvauri nezvaukuzama kuita hazvi make sense taura zvaukuda kutaura ndatini chitorutiibata wakapiwa iko nemufana wewe ndomuda ngezvinzi zvigure zvine mufungo vazatatamba zvigure mbana kuti ndomuda daro inanzombodobatwe ozimwa nomuda daro nyange akanzi aita zvekurima magadheni akanzi aita matanyera akanzi atamba chiguri ozimwa nomuda daro izvo zvogara uchizviziva nyange ukataura zvakaita sei nyange ukataura zvakaita sei ozimwa nomuda daro maiwe zvangu saka lavo nekugare ndochinja life yako sei kana uchiramba wakanamira pachimunhu chakadaro ini ndomuda akadaro iwo kana utofunga izvozvo watitsvaga wachachinja life ozimwa nomuda akadaro aika pedha chipana chonzozi akambedha andozva ndakabenga mu zera madomasi ai pane kamekeke ndakatikona kautodedzera madomasi nebhairi chivhiri cheche ndomanenge chitori nemari ndobva wanyarara zvako uri sero zvaukatanga zveve zvine zvipo ukatanga dhire madomasiwo tinonzwa nekudya supu tikazviregedza aiwa pasinyana chiri kutengwa kunyange tikati zvine zvipoka zvirani pane iwewe zvezve waona kuti zvipoka ndatofara kuti hauna kuromba iwe manje ana ndikakuregera chakunzwanzwa nekagiribheti mumbongo giribheti nobheti akadai so mumbongo bhozi madira akaonda kufamba muti ng'anga muti mbuya tuchangonyuka itutu wangu nechigadzira musha uchigadzira musha wamunzi wachideketera zita remunhu asi ndokudeketera kakwachikwari kuita ikweyo mukadzi wako apa asiri mwana wako asi tiri ipapo ajeria waita muongo uri right but haiwa kuti ndikasokuti uri right unonetsa futi kundanetsa ndakuitei chacho kwenda ajuma nambo yandiripa zvakadhakwa serious uri pa ground chakandibhoa nje ndakanyatsa kubvita ndaona handana munhu ndikamboona padii kuti zambia rangu tinoroya agarisa pamusha pa aiwa rinonyumwa rine mune bereka zambia rako tovhura tauro padonobata burugwa yapera pa wada kubata chi burugwa ndai pamwe chi wakabata rani manje ndazobata rambo ndashongere mukandi ndakambokuudza patinaro dzako mpano wangu auteereri anditika alright fine chinitaurira izvezvika kuti kudai wakabata woita zvawaida kuita ambi yako woenda kunoita chijabhunoko
yobva yanorova ikoko poresa ambuya nerukawo manje chikubhuwa kuti kulezi unoiziva kulezi sasikama vantu vakandivinga futi kujeni takanzwa kuti wakabata bhurugwa rangu uona kuti iri kutenderera kavi family yacho yavo yese ine makuhwa mukadzi wangu andibvunza kuti handana peace oza uri ngoti ukatasa munhu unongoona achitaura nyaya kuti bhurugwa rambu mogo nyaya yako kwayakuenda yaya ive zvakusisiri mbozi unoti sekuru vakakubvunza ava vakutokwidza naye kunana baba ukuti kuti yava kutorisai plus ambuya vako kukwana chee chako havana namba 1 iwe kuroora haunaka vari kutsvage chii pamba pako ivezona iya imwe nyaya ika ichada kuripwa usati watombotanga kana kuroora kamhuri kawakarorera kana kakuudza kuti kamhuri aka kawarorera aka haupedze kuroora unosvika pakupinda muguva aka uchingoroora chete uri chitunha kudaro vanenge vada kuti utobvise pfuma uri muguva imomo sapatirasiya munhu anenge achiripa apa ndechiripa kubata ambuya bro iwe uripo kugara kwauri kuita pamba zvezva kunyatsofambisa watichi handi vari kugara padeni pangu saka ndenda iwe ndiwe benzika wakawatambira wakambowatambire wakadi wagara wangoudza mwana wo kuti haa izvi zvikaizvi hazvisi kubuda iwe ndiwe wochipinda bhizi yekukumbira lilod kuti zvoni ndikukumbira ambuya varire murumu yamunoisa zvigubhu zvemvura haunoti mese kubvira iwewe nambuya wako nemukadzi wako watocheche nasekuru dzakavhiringika sekuru akatovhiringa ndisekuru hadaisina kutovhura geti dzainditina maitiro aita anozaitaura aita kukunya zvibhakira ndaimuonera mai akataura umboda kuti buda panze chikata hakuna geti rinovhurwa pamuchapadai akatokurwa chekumatsenga nzungu akanetsa nebhodhi yako kada kuti unakamurokekekakuvona David. Hello. David. Bonzo kuti sei? Yes. Alright. Saka wati ndisvike ipapo zvenguva iyi? Ndokuona. Ndozvinoita munhu kana uri pfunda unofanira kuita good choice yemarriage handiunzwa itsona taunodyara mbeu katotsvaga ivhu rere rakaguta rere ivhu repachuru rere ukuvona unoti unotsvaga mukadzi wekuti unongochipomufungira mhosi apaizo mukadzi wako akarohwa mheno staira yakarohwa musoro autochidza kuti hanchanyengerera murume asingana basa newe hosiro chitinetsa zvedu isusu takazvagire masweet 16 edu kana kakaita kaanda heji kanokurira mumba mangu tezichemberero wakatora rere hatichaonerera gore riro dzemamberejidzi right uona chimoko ka pafeyo uri mwangu dzimwe nyaya dzese muupenyu tingataurika but you have made a very very big mistake zvemukadzi wako uri pane mwoyo wako ine handinei nazvo but pamutorora wakaziita ambuya uchivaisa pamba nenhau yako yaurida kuita yekuisa mukadzi wako ukauka kakukutaurira chokwadi kunyange akanzi abatwa uvo nerukau rwacho nyaya iyo inongouya ichiomerani iwe bhozi angambonesi rukauni chikomba asi rukauni iwewewe mumu wako ini nanga ndichiona kuti yerukauyi kwangu ndikara wasiyana nayo that's number 1 number 2 woitoona kuti ambuya vako ungavabvise pambaka zvakanaka sei so that mangwana nyaya iyi haikupitigwikire bhozi yechishongo chavo iyi kake vakazoita vakanoitaura sinzi sekuru vakutoiziva futi itori imwe nyaya iyi itori mudariro ichinomira zvakanaka zvese zvakutaura pana 1 chine musoro chandinogotera kana 1 chinoratidza kuti chikutaura nemunhu mukuru anofunga timboone zvakuvanza une maminezi saka iye kana uri munhu mukuru anofunga anoita zvinhu zvine musoro ungabva wangoshaya maminetsi chete just maminetsi hatitaura zvemahours kana madays titaura zvemaminetsi chete pamapinda nemoyo ndo problem ora ndikoza mangotoura uda kuti tipinde netsoka pane zvandasiya da kufona chama pane zvandasiya 2 minutes dofona udini zvawasiya pai kumbo kwacho uda kufonera neambuya mukadzi wako ndafona mukadzi wangu mira kaniwo ngomira unondibvunza muzera wangu ndinofonera mukadzi wangu mukadzi wako wacho unomuda mukadzi wanogara uchingoti anenge ane zvikomba chamara kuchengera kupfuura ruda zviurayi zvinotouraya kabhozi rutoondaka ukutopera mogwasara musoro chete nendebva ndipo unonetsera dai ndine zvinhu zvangu zvakwanisa mbofana kakukumbira bhozi une problem chese chandakumbira kuti unza chakati ndakutsurwa ndikada kudai ndakutsurwa ega gara uda zvinhu zvakakwana unofanira kubuka zvinhu zvakakwana zvacho zvakuita stress inosvika pauda kuuraya only because of mukadzi mwana umwe munhu imwe mudzosera kamumba ko zvine basa rechi ndonzwa kana ngo ndarura uida aenda ndarura uya aita chipeva nenda kuti ufungeka nei mumbororere kujabhuna usati munhu wako ijabhuna watora wamuisa pamba wakumuchengera futi jabhuna harichengero cha ayo momi oramba kudedzerera kuramba dzakasevha namba dzemukadzi wangu dzengoni mako chii
namba dzemukadzi wangu hauna chauchataura iyo namba dzemukadzi wangu idzi dziri mufoni mako ndikukomurera iyo tanzi mukadzi akaenda iyi alright tarisa date and time titangire ipapo date and time zvokuita sei check the date and the time kutsvageiko date and time alright uri kuziva kuti mari mwezuro wakandikumbira foni handiteka kuti nditi uda kufona hana kuziva kuti uda kufonerani namba idzo hana kubvira ndatobvisa ndozi ndati check date and time and dzakambofona zvakare here uzonditaurira umar mwezuro pepe panotori neera problem ingada kuta vanhu unoita bp ukafa unoita sugar cancer ukafa unonzwa kubatwa aids yeshanje mfana ndozochenda iwe ndinofonera uchabatwa aids yeshanje manje anaya njovhera yeshanje veye uri kubatwa mai manje anaya iye ndio wakafana ndifona mari mwezuro kana nenamba dzacho ndofonera mukadzi wako ndofonera ndichiri ndiri kufonera ichi jabhuna kwani ndichada kuti kudii unotera kuti ndiko pajabhuna Noi. Kuinda kazo. Kuinda kumba kwa. Mogo. Iwe takafudza mombe mbudzi nemakwaika nemagwa acho takamafudza futi. Ukunzwa? Chibaba mara. Ichi baba chani? Wakambona ndiri mustudio tichi chibani nini? Taura nyaya yako. Anzo iwe. Asa andakana nguwa newe mogo. Taura nyaya yako. Nyaya nenda ndio. Ndizvo zatutoseke. Pana tobona pana tatugara muJapani so. Chi iwe mogo hauna kienda kuna beta ero kasika kuna beta ukamtaura kuti ini ndiri windi ndasungwa watochiteera nesadza kuchero wapedza kudarobva watonga kumbudza kuti unochengeta beta iwewe unozochengeta beta here iwewe wotadza kuchengeta mukadzi wako wotadza kuchengeta ambi wako wotadza kubvisa tsvakirai kuno chaichai wogonochengeta beta iwewe oya beta tofamba kudaundudza timu yangu yakadyiwa ndozatatoseka iwe andore bhora mhana andisapote bhora I support my life handitika and I support my wife tiri two wakunomudza nyaya yekuti anzoni beta uri underage uri baba wake here iwewe une birth certificate rake vhura gedi tichare tiri mukati ndati vhura gedi tichare tiri mukati enototamaki vhura gedi utezechi moko ndati vhura gedi moko saka apa utati we wapitbull manje imbwa inogara yakachengetwa mukeji wasiyana netumani ngikiri kati kwedu tutu tunongosiya tuchifamba wapitbull wakutotyisa kakati wabroila ama munozati nezero paka ndakatanga kukudza pane mapostor akasvika saka vakasiya vateya kukodze mutara mogo uku kwakwe kutanga nekupedzisira ukaona zvelife yako nelife yangu zvichinetsa kuti zvilinge kudai oka kara wakata the connection andakana basa nazvo handimbofe ndakakutsvaga handimbofe ndakaya kunotsvaga muriwo kana unotemha mubhedha muriwo mukambhedha kakavo handiuye unzwa asi bhedha hana bhedha hana uzati wakatozvitaurakumburisa munhu kuti yes anobva frame agadzira nyaya dzakawandaraiti saka unofunga kuti bhedha ari physically challenge musoro muzoti akungoti akangonzi yes ototi ndatonzi ndiri kuchengeta ndizvo murume wangu andichada kunyama ndoda kudza chokwadi chakaitika regai marasa achiti no woman no cry dai takatanga kutamba tese bhedha asati auya but kungouya ada kutopesanisa ukama connection iripo between you and me mira ndibva ndatokudza zvitoda nazvo kuti ukama ihwo hupararika bhozi inini handitsvage rukauro kunesa panani pana bhedha the reason why asi jabhuna iwe tsvaga rukauro rwako unorombere jabhuna rani rako handitambe nemunhu anobata mushonga wazvinzwa ndokuguma kwata ushamwari wedu ichi nhasi whatever the problem wachasangana nayo mba kwako usoye padhoo pangu ndikukutaura ndokutema muromo yo speaker ndo andorova kuti bha nekumarowa imbwa takuna kuti uchataura nepani asi nenyaya yekuti chi nenyaya yekuti une jabhuna dema bheta mutsvuku ndotomuda akadaro and habriche futi asiyana nemukadzi wako anobhiricha musoro cheteka bhiricha futi wambozona kuti ndio right Bomir the first thing abo urikuenda kupo unotenga munhu wapfeka bhaji rangu
andoro murume wangu ira risi bhaki roti unoenda naro kuzvinhu zvako izvi kunyaya dzako idzi kuri kutonhora batsini nakotirege ndipfeke jaketi ndimhanya apo mutenga muro ndidzoke ndibii imwe futi nyaya pane matauriro azvakangoitwa ndakakunzwei nepahwindo so ndisaidi racho kuti umirire murume wako hamene maitira waita usati maunzi vakatsamwa nematauriro waita akataura kuti hameno nyaya maingodiscasa bhurugwa mukwasha pakona kuti asei pawaya handidatokushaya freedom amai vangozosvika pakuenda nezvamunoita izvo muchimuraenda vaenda sachopedzere kupanika utonge usiri kufara nazvo utofara kuti vaenda aiwa isiro nyaya zvokutopanika nezvakuti hazvisitomboendera indakutofunga future kumberi kuti nekushaya chipfuwa kuna mhomzo kwani vaenda havana kundioneka mangoita timanotsi kwenje kuti mangomuka vaenda kutoenda kwawatoita hakutonoudza hama dzavo zvawakaita nyaya yatenderera yatozara vatoita sei vaenda zvengoi vatopira bhazi kuseni zvototaura kuno vakutosvika kumusi inge vakutonoudza hama dzavo inge noziva kuti nyaya idzi dzinotenda kudaro inzwa maitino chino iwe ukavasendera meseji yokuti vatosvika kusvika vatosvika voza kukwira na 4 vada kutaura mama ini muchigara ikumba mukwasha kutera kuita seusikoriri apasisina utomira hama dzavo dzichavo dzichafona zvadzo chakudzonekuti tolafia uda kuripeyo wakati auongosina mbobvura kwekuti uda kunotenga muri wokupi umba mune chingwa enda wakadai so ngati enda wakadaiwo hana kundi kuda sadza akomanakawo vanhu vanga chidira nyaya dzako kushaya hana kuna mbuya usanibate maoko kana ufirwa usanibate maoko kana tomborira kana ufirwa kana kahwana hama dzangu dzese dziriko mbomira uchengeta bhifi ndauya neimwe nyaya imwe yakakoshesa ndakatomira zvakakwana izvizvi waya neimwe nyaya yekuti uda kuona masvikiro ukakuna bhifi ndizoka aiwa nyaya bhefe yakapera ingatangonzwanana pachirume nyaya inongoti tipesanisa kuda kwemunhu gari haundipesanise nemukadzi ndo zvandisingadi izvizvi yatoshata bhetha unotsvaga munhu koinini yandakatasana naye wati bhetha anotsvaga chii saka zvitorina nendinde maya izvozizwa mana ndoti kachinyengerera murume mukuru ndotikachikunyengerera kana unoda kunyengerera murume mukuru ka chienda kunonyengerera toenda uya kuzokunyengerera shamandibatsiro ndasvika zambia rangu usiku ringonzi rabuda raenda ranambooneka nekushaya kwavo hana nyaya yese inonoudzwa munhu wese ndakabata mukwasha wangu akabata mabhurugu angu pawaya inoziva kuti izvi anonasatosvikira mumba kwavo anosvikana mumba kwasabhuku chakutanga kutenderera wasvika chikutengera enda raenda ndoriziva ipapa rikuita kukunguruka nehasha rakananga kwasabhuku achekaundidaro rikuita kukunguruka neukari ipapa richingosvika kuna shabhuka shabhuku vanongoda mombe yavo yekuti uchapinda mumusha mavo thats number 1 anenge atezvara vachada mombe yavo yekuti vakavatambirire imombe yechitunhu vozanga kuzopinda munyaya yavo manje iyi baba utoenda wakatobata mombe dzokareda idzo 5 auze muri mukoma ungu ndakumbira kuti kai ufonere mama unoti baba tino vakataura nyaya yakatadzwa saka chigara ikumba imimi toteera nemuripo mangwana musatenderedze nyaya hazvisinese mukataura navo muri maunonzwisisa hama tomukoma ungu zvabhetha maundiregererawo mukona tichiga panapa nekuzama ndikuzvinzwisa bati bhepa ndikangoti noneke imbijanaka hatodi zvese zvototare zvoti kana kuti ndina nditori nebhetha izvezvi hatobhuda nditoriska relationship yangizi pakaipa wangu definitely zvinowanika in life ose mabhetha abate foshoro ukafayo bhetha munyangu hake akasabata hake foshoro tikafaka asi misodzi yake inokosha kuti murume aidiwa mani panyika zvinokosha izvozvo kudiwa kunokosha pane kuti tifunge nhau yekufa tsvaga ndotsvaga munhu anofuna tsvaga ako munhu